Boy Fresh on the track. Salibonani muri Zimbabwe. Welcome back again Pasimu Reality ITV pana patinonguava patinoda tactic patinoda mjiginyira wekunguava nyaya dzinenge dzichipisa nyaya ndine pana panyaya kamwa mfana so kangari kwa Simplex Music kana wakamfana kana 8 years kachoka ndandi katidunura malines sada kuti muzvione mubva makomenda mubva malaika mubva mashare kachinge first time kusvika pana pasoto subscriber kana wa subscriber Pasimu Reality ITV because pana ndo pamusha pe ma latest ngachiitika muZimbabwe. Right. Sampana unozani? Ndinonzi Sem. Sem. Uvaku? Ndinobva kuShamva. Ubva Shamva. Saka ndouridza itu umboimbira vanhu. Mbona rachingoma wanti. Ndini Sem. Ai. Simplex. Lakabotana wati kumudoko anoshikira. Nasiwa kuti andozviwani. Ndinogara wala serani. Tangu watina kuti pasema zero. Ndiri mudoko mupe. Kawamire kusaisa. Ndiri kutunda tangu iye wanotundosaka. Baba saisa ndoraisa. Ndine mapatani opo tikasenga musaga. Kawamire kusaisa. Ndiri kutunda tangu iye wanotundosaka. Baba saisa ndoraisa. Ndine mapatani opo tikasenga musaga. Ndishande nezuwa faninga infect. Ndichimbedeka faninga zvaliko. Ndadika chimwe taipa wasati wapita. Kaiti saka ndapita. Kunyeongeonga wasati wandiketa maheta. Varufundidzira ndichaneta. Ini segudo guru ndikandoupeta. Mataka ndindega ndinomasesefa. Kawamire kusaisa. Ndine 8. Right, tifunga tasita yatsoona this video guys. You guys are mfana ane energy, ane holy pa future. Saka titofana kuti tikumusupport, tofana musupport mfana wandika. Tuita kuti music yake kumberi, ma dreams ake aende kumberi. Because indatoda kuti ne age yake ne mabatanziro wanga achitwa ma line mfana akuziya zvinhu zvake. Yanga nyatsoronga ma lines. Mfana anoronga ma lines. Because 8 years guys, tiyazve mfana diki zvekudaro maziya. Akutogona kutobatanza ma lines akaita kuti maya beat inoenderana maso iwe pane one drop unodeo sanga support mfano wepashamva yandika kuti ma dreams akaende kumberi. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pa television isina ma side effect chiviti munobata ma latest chamunobata nyaya dzinenge dzichipisa kana pachinge pazono artist kana whoever ada kuzomarketerwa zvinhu zvake paZimu Reality ITV aiwa ngasa atye kutibata panamba dzedu dziri pascreen idzo dzinoti 0774 0452 35 ndizo namba dzinobatika DJ Sparks idzodzo kana paine ada kuti business anondibata panamba idzodzo ndo nyaya yanga ndinayo.